Hello guys, masquera say guys, masquera guys. Masquera guys, masquera say. Oh, wait and share our life. The time to share life, kuniwa vanozoda kushare life, mushare chokwadi, musashare zvokunyepa. Kuniwanda kutaura but musa download live, ndigaenda kudza muka download live, munorowa nema copyrights. Saka zvamunogona kuita even voice rangu chairo my voice, if you use my voice, copyright voice chero kaseme picture voice rangu chairo it can be detected munorowa ne copyright. Ndangoti ndigare nangokudza kuti musazoti chi sisimeli vakazotiresa nema copyright musazonita munhu akaipa sezvo ndagara ndiri munhu akaipa kuti ndati ndikudzei and handisiri ini ndinoreporta inotokuro yangu inokurova automatic handini tombo report inokurova automatic chandinogona kuzoita inini chete ndechekuti kana warowa I can just go and say no ndandamupa consent yekuti apply this but handisiri ini ndinoreporta itori automatic right. I hope you are okay guys. Mese muri right ndati ina ndiri munhu asingadi kuchengeta chikumbo anditi munoona ndinoda kuti nditaure once and for all anditi so yesi mati zviri sei uripo here saka kusera nezuro kune zvakaitika anyway truly speaking kuti ndinyazotaura zviri kuitika ka ndinenge ndichikunyeperai guys because ndakangoonawo semaonera makaita imimi andimaona ndakangoona semaonera makaita imimi ndandisingatozivi ndandakatora ndakamuka ndichitrenda of which as you know guys I'm trying to be very much composed as I can. Ndofunga ndine vanhu vakawanda vanga vachindibata chiti sisimeli please calm down, try to address makanyatsodzikana. That's what I'm trying to do right now. And platform ino ndiye vanhu vakuru ndo vanouya vachitaura nini handitauri nevana vadiki vanhu vakuru so vanga vachita cause left right and center you okay this and this and this tichitaura so I'm just going to try and take their advice anditika hanzi maita zvakandatanza yes Judy ndati ndiuye ndiclarify zvipere ini nditaure ndazvimudzi wazvo ndakamuka ndichitrenda ndakarara ndisingasiyi kuti ndiri kutrenda anditi anyway apparently kune ghost rikunzi rakacreata my post ghost iri rainyora zvarainyora kwarainyora ini chekutanga guys andinambobvira ndakapinda kumafira kureva kubva rekutanga kana mafira kureva rechitura cho riripo irora ndakatoshamisika kuti kuchine mafira kureva because as far as I know ndaiziva kuti mafira kureva ranga riri rakainda ndasingatozivi kuti kune mafira kureva ndakatoshamisika so what happened is ndichimuka makuseni ndakaona message mangu mune musikana munhu mukadzi anga senda screenshot but andina kuda kuivhura ndakatotuka munhu iyeye ndogona kutaridzai ndakatotuka munhu iyeye ndikati usandivigire zvinhu zvekuma street I always say that hi holy creations zviri sei anti mwana akati no sorry ndangoti chi vanzi vana munawo vari kuno ndikabva ndati andizvidi zvekuma street ndobva ngoti sorry ndati muone zviri ndikati don't tell me because isusu ndiri munhu anogara isenini ndiri munhu anogara akangonyorwa guys whether ndagonda kana kuti ndakanganisa ndine a group of people andika vakatogara vakatongozvidza kuti ava titori antimeli sekuvhurwa kwanga kwakaita group racho remafira kureva rekuvharwa iri kune vasingazivi group remafira kureva richivhurwa 2019 rakanga rakavhurirwa meli ndiye akavhurirwa group riya rakavhurirwa meli nemaadmin ekumvenge ndio madhezi anga tavhara mvenge so they chance now to attack us because of mvenge so I said okay fine since riri kunzi riri kuda kuataka madhimini ekumvenge because taivhara that's fine antika let us pay our dues right they trolled vakatrolla munoziva the rest is history you know guys antika we were there what chandaita inini I would compile zvisi zvandaisangana nazvo mastreet ndakanga ndave netimu rangu rebhozi ranga rapinda imomo raingotora every chingotora takazokombaila kuita pdf racho nanhasi ndinaro kana anoda ndokukandirai munyatsoona tinaro ndoratakashandisa antimaona kuzopa munhu atakapa ikoko kufacebook antimaona manje apa futi noti manje last year but I think it took time anditapiwa email address yedirect munhu antika mukuru wacho ari kuuganda uko nasomebody else anoshanda kuAmerica uko right zvadaro paipa group iri richivhurwa iri raingotrola meli
gore ra19 ra2018 pafacebook apa munhu anotroliwa guys kazhinji kacho munhu anopisa unenge uchitopisa nguva iyoyo taitopisa nguva iyoyo nekutroliwa ikoko right ndine a person akauya kwandiri sisimeli ndimo boys munetsi ushu ndoda kukupa history ndigozosvika panyaya kwandinoda kuenda. More boys came to me 2018 sisimeli tatisingatozivanhu right akatanga ari one of the diaries aingofarira diaries ari mucomment section anga asingashayikwi pamaprograms ediaries handiti saka through kuti ndinenge takagara pano mucovid time taiona vanhu vese handi takapesira takungoti mukoma tichitamba navo mukutamba mupapaya mukupa more boys vakaita business idea yavo aita business idea yake handiti akandifonera ndinoda kuya kwaizi kumba kwangu inini chero ngabvunza admin team chacha no one knows kumba kwangu munhu akasanga kutoza kumba kwangu ndidume baba munhu akaita first kuza kumba kwangu wandakavhurira door ndimo boys munetsi ndoda kuti tisangane simeli ndine zvandoda kutaura nemi I've got a business a proposal ndoda kutaura nemi no problem but munhu uya angandidi ndoita sei ndakabva ndangotaura it's no problem ndakavapa location ndampa location zvechokwadi he drove all the way from Joburg ndokuya ku Northwest kumba kwangu tikatogara pasi tikadya tiri mumba mangu tiri mumba muya ndopa akati mukoma sisimeli ndauya handitika ndiri kuda kuvhura police pala funeral pala handitika but ndiri kuda kuti nandizikamwe handiti imi ndimunozikamwa ndiri kudawo kuti mundipushire vanhu vadi vandizive ndoda kuvhura company yangu yakatanga ine kuti great opera andichadozivini guys kwa kudhara andichazivi ndoda kuti mundipushire company yangu and in the process mutiziva ndizi vanhu vandizive no problem hazvina kuipa nzvadzi muri kuda kuita sei yesi luni mwanangu ndiri kuda kuti vangosatove neiyi yekujoinisa vanhu police yekujoinisa vanhu yakazoya manje ipapo it was just zvokuti vaingotakura mucovid makafiwa guys maifiwa handiti yesi ngoni zashe muri sei kwanzvadzi kwaifiwa mucovid time handiti so zvikanzi ndoda kuti ndiite business yangu kutakura zvituna vanhu vari kufa mucovid muno muchendesa kumba ndatogadzira pala ndawana pala yekuti ndoshanda nayo kuti tise chichi naanda zvinhu zvakamira sei handi mune paperwork here nokuti tiri kushanda nevanhu zvandinongoita kune vamwe vanhu vese tiri kushanda nevanhu hanzi yainzi MFS kanzi I'm sure so my captain I think so yanga ine rimwe zita risiri great hope handimona zvikanzi aiwa imbomira bheti chasvika ikoko tasati tatombosvika kwese ikoko zvikanzi ndoda kutakura vanhu ndikati mune nhingirikire here yesi Natali Moyo how are you ndikati mune matowana tione paperwork kuitira mangwana public munodzokera inini ani ndizvo zvikanzi paperwork sisimeli pane underwriter yavakatanga kutaura nayo handimona vakazokonana neunderwriter iyi vakati underwriter iyi pane zvanetsa chichiita zosiyana afine ibusiness kazvinowanikwa handichimona right vauya vakati no sisimeli everything zviri legit tawana mochari yekuti tinoisa zvituna chidai koma mota dzachona zvikanzi don't worry you leave that to me alright po handisi kubhadha gwenigeza tinambotaura zvepei I'm helping my brother ndoda kuti mupabate mudibatise ndosaka ndamutega ini zvemakwai nemakuwa handisi munhu wegu ini guys kana chida ndinongokutaurira straight to your face handigoni kucreate ghost kuti ndinotaura zvinhu zvisina nebasa rese handi munoona ndinongotaura zvandiri kuita ndosaka ndamutega pamusoro apo so that kana pane chaanopokana pane zvandichataura kuuya kana kusauya but ndamutega handimaona kana ndanyepa voti aiwa manyepa handitika kana vati ndizvo mungoteererawo muchinda mberi ndoda kuti muzonditsanangurira more boys akati ndine godo mukome hapana kutagwa seba ndichasvika kwese ikoko handika akati vana utsinye vaya sisi vangu vaya handiti vamwe mukati hamuna kutagwa zita ndichasvika ikoko hamuna chamuri kuziva comment section problem yenyu munomhanya munenge musingazivi the whole story munoenda side ramaenda riro because kwamuri mimi you think people we are saints guys ndoda kukudza ichokwadi pafacebook masocialize ese hakuna saint I am saying it myself no one is a saint anti muri kumunzwa ndati mupabatisise ndiri munhu mukuru andidi drama ndakabuda kumadrama ndikazviudza kuti andichadi zvokutukana nevanhu pandakazviudza izvozvo kuti andichazotukana nevanhu kana makambozvinotisa ndave playground yemunhu wese everybody afunga
kutaura zvaanoda kana kudi anotrola inini simply because I came on public and said, guys, inini hangu handichadi, my age and my dignity won't allow me this small dignity yakasara ndi maintain. That's why you see kuti I try by all means to address, not kutuka. Ndinenge nditori dzimangwani hasha dzokuti ndoda kutobvarura, but ndinozongoti Mwari wedhiri yapaya ndozvavakamira kuti ndidzokere kuya vagoti ushuma muonaka. Saka ndinotry by all means kuti ndidzike. Andi muri kunzwisisa, right? Zvadaro vauya anditika ndakauya na More Boys pano. Hai tinashe ndikatinga kupusha ndika introduce More Boys to the people pano. Iyo inasi Mrs. Melody isisina basa ishi. Isina kana nebasa rese nasi yakuza ina kana basa iya andimona hakuna mnachenda kwenda ko imi muri pane imi vanhu vari pane. Anditimaona ndoda kuti ndishitaure pane makaterera. Saka ndauya nechokwadi kuti munyatsonzwisisa ndosaka ndamuteka. Ina ntauri inoti vazhinji munonzwa side one, you don't get to ask the other side. Saka munomanya ne side one ramunenge manzwa. Mukazonzwa onda kuti ina nditaure zvinhu zvevanhu guys. Mukaona nda kushama muromo wangu uyu muzati manyanya. Anditaure zvinhu zvevanhu. Ndiri munhu anogona kuenda nesecret yemunhu and he knows it. Vanozviziva. Ivo knows it. Zvekuti ndakashamisika nezuro vachivhura nenyaya yeghost kuvachiti i-handwriting yasisi vangu. Handika yasisi. Handika ndovaziva zvavakabva vaenda ku-UK takati kuda pamwe tazorora. Handimaona ndivo vari kudaro. Andikana ndichida kutaura nyaya dzaMore Boys guys, handitauri nyaya dzana madhumbi, handine na madhumbi isi shamwari yangu. Handi muri kunzwa nyaya dzepa public idzi. Ndine dzekuseri. Ndikutaura achinzwa. Handi muri kunzwa ndine dzekuseri. Dzekuseri guys. Ndoda kuti mundu udze kuti ndokuipa kwangu eri kwanga achiti she is evil. Ndoda kuti mundu udze ndozvita munhu akaipa. Nhasi ndinogona kuperegwa necontract yangu yezororo pane zvandichataura. But anyway, it's fine. I am just going to say it because it's the truth. It might be the end of my contract. Nasi. Pane zvandichataura. Right. Zvadaro paya. Vakauya ndakava introduce to the world. Andika to social media. Ndikavapusha. Vanhu vaifa zvechokwadi. Kuda imbomira, amutisati munomhanya. Hold. Muzoziva kuti ndakasvika ikoko sei kuti ndini. Imbomirai. Ndichasvika ikoko. Demambondipa imboita patience. Muteerere mozotaura zvamuda kutaura. Andika ndozokwidzai kana ndataura motaura. Anditi ndine evidence yese yandinayo pano vari kuti was mentioned imbomirai ndichasvika ipapo. Ndine evidence yezvandichakuudzai. Right. I have to say it ashi. Right. Saka zvadaro paya takatanga kupushana nehanzvadzi yangu pano mucovid vanhu vaifa zvemachokwadi maZimbabweans. Nenyaya yekuti vanhu vakanga vachiziva Sisimeli, people would come to me anditika Sisimeli pafiwa pakati anditi indobata mukoma More Boys. More Boys pafiwa pakati endai munorova basa. Mukoma More Boys vasina motikari kana kombi kana chi. Mukoma More Boys voenda vonotsvaga munhu anenga nemakombi ake kune mazimba nemakombi avanditika voitawo contract vopawo munhu contract munhu yaotakura oinda. Zvinhu zvedu zvakatanga kufamba zvakanaka tichiita kuzosvika one day ravakauya pano vakati muchinzwa imi handisi ndakazvitaura, he said it. Ndoda kuzopasisi vangu mashares ekuti tishande kuzororo. Ndaona munhu kukambani uko ndaona munhu palive imwe yakaitwa kwandoda yandaona nhasi ndaiteerera handika pane munhu amenchena ipapo but ataura zvinhu zviri wrong. I'm here to correct that. Mukadzi afona achiti vakatsamwira I'm here to correct you. Listen and listen attentively. Ndosaka ndamutega. If it's a lie, I want him to join here and say it's a lie. Right. So ndakapusha hanzvadzi yangu zvinhu zvikatanga kufamba guys. Vanhu vakafa mucovid per day makombi avaigona kubuda 5-6 nezvituna. Muri kunzwa? That was good. Zvichienda. Then he came. Vakazoya vakati sisi takasangana vakandifonera, we met kuJoburg tikata meeting vakati sisi toda kuzoti tiite zvokuti ndikazoti business iri kukura ndoda kuti mujoine mine murume wenyu vatoda kuita meeting nemurume wangu. Murume wangu akati handinyatso kunzwisisa nezvebusiness iri. Andimaona hazvinyanyi kunzwisisa nezvebusiness iri. Saka kuti nditi ndipinde muzvinhu zvandimaona. But anyway, it was just a talk ipapo. Kwakuri kungotaura. Pana anything chachipo ndovakangondoda kuzongokupai kana ndoda kudi. Andimaona. Lorraine lolo ndogona kukubloka usati wanzwa kune nyaya ukada kumhanya kumberi. Handitika ndogona kubloka ukada kungomhanya kumberi. Ndinogona kutongokubloka and unototadza kuzvinzwa. Ukada kundimhanyira kumberi. Ndozati vamwe venyu munenge muri zvimoko zvacho but please dzikamai. I'm here with the truth. Handitika I am here with the truth. Can you please listen? Mozokomera zvamuri kuda.
andika or else ingomublokai admin just block abva angoenda uya anonzi Lorraine uyu mublock admin team anonzi Lorraine block aendi right yakura kudaro panapa right takatanga kuita in fact regai nisatashika kunyaya yemaproblems kuti ini ndizobva kuGreat Hope kune munhu ati ndakadzingwa kuGreat kuna Mukoma Moboys. That's a lie. I'll get to that. But before that, kulive yekwandodo kune afona akataura nyaya yekuti Sisimeli vakakona na Moboys nenyaya yemari ya Lorraine Mukundu nokuti Sisimeli vakanga vachiziva nezvenyaya yemari ishi vakatopiwa half kubva gore riya guys renyaya ya Lorraine nanhasi andina relationship na Lorraine nenyaya yemari yoyo right kune vasiri kuziva nyaya ya Lorraine. Let me take you back. Anditauri naye anogona kutotsama futi mukaona ve malive andenda kuitigwazve anomona but andina choice. I want you to understand. And I want you to understand. Takanga Lorraine yanga iri second height yedu. I think that was 2021 2022 handizivere andimona. So ini ndogenda kuno Northwest ndokuni kumba kwangu. Lorraine agara kuJoburg. Tichita height iyi takauya pa live pano. Vedu wetu da kuita height. Pane here anogona kuti organizera height kuJoburg toda feni kuJoburg ndokune vanhu vakwanda central yedu. Lorraine neumwe mukadzi came ku inbox chikanzi we can organize zvese andika isati zivi nzvimbo kuJoburg togara ku Northwest. She volunteered pa live vanhu vese varipo anditika tikati no problem anditika tikagara naye pasi Lorraine nema admin kwete neni Lorraine was not an admin munhu wataingomupinza pakuti aite ma live ari kunzvimbo. She was never an admin pano. Ma admin aitovepo ma admin angu iwayo machembera munoziva ndiwo angagara ari pano. Takaita meeting na Lorraine tese vakati she's good to go murege ya organize. She started organizing that height ikoko and mari dzikasettle and everything. People paid zvese and everything. Moboys was part of us as I told you and aito support us sisake aito support awo zvechokati pakaita maiti pamaitotengera vanhu matickets wachidina chidini zvaitofaya zvanga zvakanaka hapana mboita any problem animaona. Then patainda tichinoona pane patakaenda kuti kunoona venue yai height. Remember Lorraine ndaimuzira pa phone apa pandakaenda muna venue ndakasangana na inini ndakasangana na Lorraine na Moboys tiri 3 mupabatisise mapikicha aripo ndinogona kunomatora ku Google mukaenda ku Google nomaona Lorraine akapfeka chi mini dress nema net. If you still remember takatogwa takamira pa mota ya Mukoma Moboys. If you still remember guys ndichiri ku driver Amarok those days ndichiri kufamba ne Amarok. If you still remember tikasangana Moboys inini Lorraine andi tichiitaura nyaya height ndo kuzivana kwakaita Moboys na Lorraine ndokutanga kutaura paya takatonodya andi muri kunzwa takatonodya tikatofara ndokuintroduce vanhu vatoshandise pamuteka ndokuzana kwavakaita kuchinja kwakaita manhamba ina handizozivi guys. I was not there. Moboys ari single Lorraine ari single kuti vakachinjana manhamba papi ina handizivi. Ndakati mpabati ndoda kuti Moboys auye kana ndichinyepa andika I'm taking you through the journey yangu nemurume ushu andika anonzi Moboys right. Height yakaitwa Moboys was there everything zvakafamba andika ndo height iya yekunzi yemukadzi yawo kubika chikafu chisina kukwana kana muchikuremember tikapopota tikatona zvafamba sei Lorraine but takashaiwa ma answers. Height ikatopera pakaita mwedzi 1 height yakapera pakaita mwedzi 2 hapachatikuziva pakaita mwedzi wechi 3 hapachatikuziva height yakapera kudhara pakaita mwedzi wechi 4 ndaive neshow yandaiita pano yainzi Tokoleta Squaret Debt Collection iriko ku YouTube live. Kune vese vangashara zvinhu zvekunyepa ndati kuna bamnini vapule that live vari kutsvaga live yo ku YouTube izvozvi idzoke mugotaura zvamamuchitaura kwandodoko anditi maona right ndobva vapana namanhamba avo saka ndikuita show yangu pano as usual izvozvi takaita izvi ndiri pa live vanhu vari kufona ndichifonda nezvikwereti dzosamari andika Moboys mumwe wedu ndobva afonawo achitofona first statement rakataura akati sisi ndobvumidzwa here kuti nditaure andika munhu ane chikwereti changu but ndi munhu wepano inogona iri admin team yenyu ndiri pa live afona apa pari kufona vamwe vese vanhu vaivepo munozviziva kana chinyepa muti ndikunyepa ndobva ndati taurai handisi kuziva kaino chichikuitika dei ndandiri involved andaimbofana kabvuma kuti bata kufona nchiziva kuti pautogonyadzisa chikwereti tikukwereta Moboys
Andi muri kunzwa. Hello, taurai mukoma chii zvikanzi ndauya sisimeni ndandisingadi kutaura nyaya iyi ane nguva. Anditika pane admin wenyu akaya akandikwereta 10,000 rands. Ndikati mati zvikanzi pana admin wenyu akandikwereta 10,000 rands. Asi chakaita kuti ndimutrust ndimupe inyaya yekuti akanga inyaya yekuti akauya chiti toda kutenga zvinhu zveHaiti. Ndikati mukoma moboys vanhu vangu vari palive Haiti yakaitika 4 months ago. Zvikanzi yes because Haiti akundipa mari. So ini ndaifunga ndikati konguva yese mamusiri kudi kundiudza kuti kune nyaya dzakadai. Hasa ndabvunza zita kuti ndiani apa. Anoona zvikanzi ndaingofunga pamwe kuda muchiri kuronga mafinances enyu asati yawanikwa. Ndikati kokundibvunza vamakamupa mari kuti naisimeli mune munhu uyu mamutumba here mari. Ndikati ndakangotrasta kuti haangambonyepi. Munhu wacho ndiani? Zvikanzi ndi Lorraine Mukundu. Ujungu ndakadaro. Lorraine was in the comment section. If you still remember guys. Ndaka-eda Lorraine. Mukoma moboys vari pafoni. Pakata yowewe hapa. Antika Lorraine akati imisisimeli iwe moboys ukunyepa. Hanzi ndakati mari ndakakukwereta nchiti ndoda unotora zvinhu zvangu zvakabatwa kuborder. Ndizvo guys. Zvakabatwa kuborder. Ndo panda anamboshandisa zita kuti diaries. Lorraine akaramba pano. Mukoma moboys vakati unonyepa. Wakwela uchiti sisimeli. Antika zvinhu zvatoda kutenga ndezvekudiaries. Handiwana saka ndakafunga sisimeli vari kuzviziva. Thank you Mr. Smooth, how are you? Handiwana vakatanga kutukana pakanetsa. Ndakazama kuti kusvikira nyaya yakanetsa pano iyoyo guys. Ndikati Lorraine ndikukumbira kuti upe moboys mari yake. Handidangu zvokunesana nevanhu. Tinoshanda zvakanaka nemukomara. Handiti atinambota any problem. Handidi kuti ndava pakati manje Lorraine uyu handika even my errands Lorraine ndofunga tetelisha sakambotumira mari akatozotrasta Lorraine through aona Haiti yakaita pana akatotumirawo Lorraine I think 15,000 yakaenda kumwana wake madays akabuda mwana wake pai munhu akatumira mari paya because akanga toona kuti aitita zvinhu zvedu we were all shocked pano. Handiti Lorraine akati ine mari dzake ngatare chokwadi inini nemunhu uyu taidanana tairara tese saka iye zvari kundibvunza mari iyi palive zvandiunzira palive ngachipiwa mari palive tiri pano everybody was here. Ndikati no Lorraine haudaro because wakashandisa state diaries zvikanzi handina kushandisa kusari kuti diaries. Guys ipapo there is one thing anditika chekuti ndakapereka ipapo ndakabva ndamira ndikabata huko ndikati Lorraine you don't do that. Wandisa pakati this is our brother, you are a young sister. Anditika haudaro anditi vape mari yavo. Anditika kubva musiwo ndo wakapera relationship yangu kuti ndataurirei. Lorraine failed. Mona ndati munyetsoona pandakaiswa na Lorraine failed kuti ndingadei ndisina kubvumidza mukoma moboys kutaura nezvenyaya iyi pamhepo. Muri kunzwa akabva ndimaka same time ipapo ndakati no vauya palive ndaona ndidini noti tungotita munhu sedise tukanzi but ini ndiri munhu wenyu munondituma mabasa kwande padiaries you should have protected me. Ndikati no inyaya dzemari handi ndikakuprotecta nyaya dzemari idzi iri pakati kuti diaries ko vakabva nhasi ndakatopa example yachihera ndikati ko vakabva nhasi vakaenda kuna chihera inobuda sei nyaya iyi hazviiti zvimunani tiitambe pachedu panapa. Handimaona ndakabva ndaita enemy yaLorraine that day iroro haana kuzotaura neni zvachose. Muri kunzwa till today. I think the first time ndakasangana akandimhorosa ndikwaJapreza gore rapera kuCosmos kubva pakaitika nyaya yaiti mukoma moboys takabva tati Lorraine bvunzai mukoma Gordon bvunzai Andiselina vakaenda kuna Lorraine several times. Lorraine please tokumbira udzosere mari dzosera munhu mari yake please. Lorraine akati achapiwa ikoko kuFacebook kwakauya takashaya kutoita sei. Handi mukoma moboys tika ndova takasara navo pano. Lorraine akabva kuita diaries akabva aenda akabva kuita diaries kuva nesima muripo imimi akabva kuita diaries akabva aenda. Ndikatouya pano ndikati guys saka ndiudzeyo kuti ndaifanga kuita sei vese ava uyu ihanzvadzi uyu tototi munin'ina saka ava vangofona ina ndifudza kuti vafona pamwe kutoti ndikuretewo chikure changu nemwe munhu saka ndoita sei. Hanimo ndaita sei yakabva yandibhejera ndobva aenda hake. Ndikati no problem. Mukoma moboys akatoita sei totsvaga mari yedu tikupe henyu mari. Vakati no it's fine ndakupa mari yangu kwamuri. Ndoda tumpa batise asi nhasi ndiri kuda kuvapa 10,000 iyoyo. Kana iri iyo iri kuita kuti tishike patashika nhasi ndinovapa 10,000 iyoyo. I will give him today. Makateeresa mese I will transfer it now for the sake of peace.
kana iriyo zvechokwadi yatichisa patiri because ndezve 3-4 years izvi ndinoda kuibhadhara nhasi 10,000 ishi ndoni nakabvainda hana zotaura neni nanhasi pamwe akateerera kana kuti hapo kana kuti kudini akati ina handichaidi mari iyi people were there handichaidi mari ishi notina ndakupa mari imimi akatoti iwe Lorraine uchatongwa namwari wako chinyepa tindedana newe iye akati taidanana rudza vanhu chokwadi kunyara chi taitodanana chirara tese ndakabva ndaperekwa guys uyu musingu ndakabva ndapera pawo kuva moboys varamba mariya tata kuti tovapa hedu pano padiaris varamba mariya ndobva nyaya yapera right kune vanga vachiti inyaya yemari pamwe makaudzwa imimi kuti inyaya yemari handiti zvakanaka chose ini vanga vasina kundiudza because as far as I know palive vakanga vataura kuti mari handisi kuida saka I am willing to pay it today 10,000 rands right tabva ipapo vaenda Lorraine ayenda ndasara namoboys wangu tikurova basa vanhu vari kungofa vanhu vari kuenda vanhu vari kungofa vanhu ari kungoenda nebasa mberi right takazosvika papoint ndinoda kuve honest nemi guys takasvika papoint yekuti mukoma moboys vakatanga kuita mashiripiti moboys mune takatanga kuita mashiripiti nekambani yake yataizama kuvaka akuzikamwa manje anga munhu kuti akauya pano anditika vanhu vaiti moboys tomuda one mukadzi jazvo muza zvepa zvinhu zvejokes dzine badiary dzedzia is he married ndite ndirongerewo ndidingidiwa mwaitoreesa mwe vaitamba handiti maona so ndakatanga kutopusha kuti vanhu chide muchino follow page follow handimaona he became famous right that was good because ndo chinangwa chedu pabva pakutanga handiti kuti vasikamwe vaite business rave vakatanga kuita mashiripiti ndeayaya Spagwala zanouya kwandiri sisimeli kwafiwa ku Cape Town mari andika andisi kubhadhagwa guys ini I'm helping my brother muri kunzwa kune vanotaura anditika musataura kwamusina kuswera fambisai chokwadi nokuti imwe character assassination munoda kuita it's not right guys kana wakandivenga ndivengere zvinhu zvine chokwadi usandivengere zvinhu zvokunyepa because ndinoya nechokwadi ndisa ndingati even nyaya dzangu ini ndinoya nadzo ndoga anmona right Spagwala's auya ne-client ari kuti kwafiwa nehamba yekumba kwavo kwafiwa nehamba yekumba kwavo ini ndoti alright ndoenda kuna mukoma ndauya nemunhu anditi vanhu vanenge vachitrasta inini anditika ndauya nemunhu itsai basa family vopiwa anditika mbodhi yoenda kwakataka kuitika mashiripiti mumarodhu macomplaints akatanga kudzoka handimukudza chandiri kuti ndiye aita mashiripiti ndichakudzai nemhaka yei mashiripiti akatangira kumadriver nemakombi pane umwe chimwe yakatombosiya quantum umwe driver akanoramwira quantum nechitunha nehama kumesina kunkaurisa kumesina kudhamba kombi nebhodhi nechitunha akabva disappear muri kuisisa those people will come back to me sisimeli no andisi kuita noise I'm just addressing not vanhu munzwisise I just want you to understand anditika zviri kuitika right I'm not even stressed fungai but no I just want to address it because live yandazoona kandoita kuti ndiseke ndikati inga vanhu vakaoma zvamakashandudza zvinhu handiti maona yesi mege chibhisho ndakabva vanhu vakachitanga kuti kwakakutaka kuya macomplaints manje macomplaints handichazivi saka complaint yaiti ikauya handitika ini ndaibva ndamanya kunani kuna mukoma mobiles what is going on honai macomplaint akatanga kupinda guys munongoziva kubusiness hani muri kuona vanhu vaidzoka bhek kwandiri zvokuti ndinawo makoni vachindi ndinawo ndikada kuvhurira vanhu vataure vega vakawanda maclients vanhu vepadiaries vamwe vakanyarira zvavo zvinogona kuita kuti vamwe vacho ndo vanenge vachinyora nemaghost guys andingazivi zvongozonziwo ndimeli ane handwriting hamoti handwriting yangu vakaionepi handiti maona so zvichidaro paya handiti maona ndaibva ndaita sei ndonesana namukoma ndisingaziti papo chichaitika kana kuti nditi femu yanga yapinda musoro kana kuti nditi chichanga chakuita namukoma would not care muri kunza guys it went on and on vanhu vachidzoka nemacomplaints guys ndanga ndakusafoketa
ndinokanganisirwa ndikuzama kuumbawo brand ndanichabva kumvengemvengewo ndiri deti nemvengemvenge handimaona hanzi the personal experience naye his company handisi ndiri kudaro comment section munoverengawo zvimwe zvacho anditika ndobva ndatomutega kudhara akategwa padenga apo katasa handiona ndobva ndati mukoma ndokumbirawo meeting. I asked for a meeting. Mukoma vakauya tikasangana. Story metasangana uJobeko Samuel. Ndikati mukoma wangu, you are my brother. Company makati muda kuvaka company. Company ndikuzama kupusha company imi muri kuidhiridza. Ndoda kukudza ina exact words andakashandisa. Kana nchinyepa vadzoke ndoda dezva zvangoitaka vauya vajoina pano. Asaita this and that because this is also his company. Anditika senge character assassination yavandiita inini anditi this can also ina ndidi kuparadza company yavo anditi company ngaisunge ngaiende mberi because ndikafa this now panondiviga avangambozondisii vanotonditora vonondiviga andi muri kunzwa avambozondisii right vakabva ndati mukoma ndiri kuzama kupusha company ini muri kupaza company saka tiri kuitei hamusi kuda kuteerera hamusi kuda kundinzwisisa saka ndoita sei because ndodini hanoona mukoma ndini nyakuti kuna mukoma kwakusina kana zororo tisingatombozivi kuti kuchauya vanhu vezororo kwandiri mukunzwa kwakusina kana zororo time iyoyo ndikati mukoma ndafunga kuti nini ndimbosiyana nemi handitika kana rimwe gore pamwe chazoshanda tese kana mazofunga kuti makuda kukudza kambani because right now ndikaramba ndiri linked kwamuri honai zvikuitika handimaona neniwo ndiri kubatwa ndikutopinda panyaya idzi handiti maona ndikutopinda panyaya idzi mukoma handimaona mangwana zita rinotaniswa nderangu ndinoenda ndikapiswa nevanhu vanenge vakupa imari dzavo handimunoona ndinorohwa navanhu ndombosuduruka ndombokusiyai ndopakazotangwa great hope handitika ndombosuduruka mukoma wangu asi ndicharamba ndichikupushai ndiri kure asi handichakwanisa ndishande nemi ndichaudza vanhu takatotaurirana ndichaudza vanhu kuti handichashandi nemi kuita kuti macomplaints esi ari kuuya mukoma achiuya direct kwamuri asachauya kwandiri mukoma vakati madariro isisimeli ndikati no ndokuti munoita serious kuti tisumudze company mukateerera live imwe yavakaita last month ndakavanzwa vachizvitaura palive yavo vachiti sisimeli vaintondivinga vachindituka kuseri ndaive nemusoro wakaoma vachidini handimaona ndisisi vangu kusvikira vatozoinda pavaenda kuuk taifanga kutomwa coffee tese that is true mukateerera live yake irikoko that is true ndizvandiri kudzokorodza pano ndikati mukoma ini ndakuenda toparadzana sicharamba ndikupushai handika ndobva ndasuduruka ndini ndakatosiya mukoma kune vanga vachiti sisimeli vari bhita kuti vakazo ndini ndakasiya mukoma ndini ndakasiya muboys ndobva tatoparadzana asi ndaparadzana navo kudaro ndakabva ndauya ndikatoudza vanhu pano muchikurimemba imimi guys ndikati guys handichashandi namukoma muboys but vanoda kuenda basa vachiri kungorova mberi vanoda kuenda kunobatsirwa please endai munobatsirwa but musachauya vaya sisimeli vanhu vakataka kubvunza chichichi handina chandakataura guys ndatakazvitaura pano nhasi kubva ndakabva ndavhara muromo wangu ndobva ndasiyana nazvo handi muri kuona takaramba tichine ukama hwedu hatina kusiyana muzataura ukama hwedu wakaramba uripo pakuti chii pakuti ndaingoti still umwe munhu akatouya achiti ini handina mwoyo wakaipa guys munaitongoyawo kuti sisimeli ndongoti nhambai ndaingopa vanhu nhamba dzangu kumamoboys kuti vanhu muzoziva nhamba dzangu kumamoboys mese vazhinji venyu nhamba makadziwana kwandiri ini ndindaikupai nhamba ndoti nhambai nhamba handika vanhu vachinda vakadaro kwakune maexperiences ariko hobho but still ndaingopa nhamba andi muri kunzwisisa right after ndatosiyana namukumamoboys ndopakazoyawo vezororo vakati taikokonaiwo muchipusha chi muchitaura zvemafuneral mukati umu mazana atichakuoni handimwana ndobva vandikati ndoda basa ndobva vandiemploya handitika handiti takushanda but still mozati pandakaemployiwa nezororo do you guess the first person wandakaudza ndiani ndimukoma mukoma irespect haasi mukuru kwandiri muboys irespect andimukunzwa ndakabva ndiye munhu andakati first kufonera ngati mukoma ndakushanda nevanhu vekuzororo ndawana basa kuzororo chichichichi so mubva nhasi muzati tuchikweshana hanimwana vakati muromo wakandipindura vakapindura vachiti sisimeli but contract iyo inopera rini because contract iyo ichingopera chete ndikuda kutokutorai back muri wangodzoka una ikambani yedu yakuita shepu sisimeli ndakura iko zvino ndamunhu mukuru nomapindura vakandita ndikati good mukoma muboys kana yazopera atozotaura
Hanimaona bo hapano pekupa ndikutaura kuti panogona kundidzingisa basa nhasi contract yangu inogona kupera but ndoda kuti muzive chokwadi apa. Taparadzana kudaro ndakushanda neZororo. Zororo is a very big company guys. Idavs mozviziva nese. South Africa yese yo munozviziva kuti yakabata. Handiudzwi. Ndosongera ndi Zororo havanyanyi kupusha, avapushe zvekutakura zvituna. Zororo inopusha vanhu vayo vakajoina. Kuti vajoine inotakura vanhu vayo zvokuti wauya vanotora havo kana ukati ndafirwa ndodawo service dzenyu vanokupa but ava concentrate on that. Andi mukunzisa Zororo mukapinda mumachechi ana AFM mukapinda kumana Mwasha Joani Masowe Mwasha vanopinda mumachechi vanopinda muzvikoro vanoregister munhu mukana data rebhisi ravo munoita kuperegwa vakabata kona tukona havana need yekuti tinganzi vanoitikwa godo mukoma kana kuti we are talking of a very big company. Zvamunoziva hamudzigwi guys. Handi hamudzigwi. Right. Imomo zvakadaro ndakushanda neZororo. Still vanhu vakuziva ndoshanda neZororo. Handi ndaenda announce pano mukoma tinongori navo. Vanimona mahaiti edu ese vanotouya zveshuwa vopledger ndotengera vanhu matickets. Vamwe votengerwa dzimunguva vanongopledgerwo havatengeriwo. Vanimona vongopledgerwo zvavo zvongoperawo panapa vanhu venchingoti havakapledger siwo zvizobudi kuseruko zvaingori pakati pedu. Vanimona chasina basa. Taingoti marketing strategy. Vanimona taingoti marketing strategy. Vanouya vapromisa zvakadai kuseruko hazvihobudi. Vanimona asi kuno imi mchingoti aiwa munhu ukapromisa tichingoti hai marketing strategy hazvina basa izvo zvinoitika zvinowanikwa. Handimaona right. Zvimwe vachibvisawo zvimwe zingabvisi pakaita maiti vamwe vatengwa matiketsi vamwe vorega kutengwa but takanga tinavo vanga he was part of us. Handimaona vanga vari mumwe wedu hatina kusiyana right. Ndiri kuZororo this is the crucial part. Ndoda kuti munhu zendozvita mna neutsinye rezvi. I am putting my contract online now. Zvandakukudzai pano. Ndakushanda neZororo inini. Ndakauya ndikaita noise about Zororo vachichazve noise about Zororo ivo vakatozotanga zvokujoinisa mapolisi manje apa handika Zororo ingagara ichingoita zvaizvo zvipapa vaikuvengu ivo madhaiza ndaishanda navo vaikonzi nditangotakura zvitona chete. Ndaiti vanhu vaingoramba chingoya sisimeli kutafigwa kuZororo. Anomukunzwa ini ndoziva kuti Zororo handika yakamira sei. Cape Town, I think Cape Town now from Cape Town body to Harare handika inogona kurovera 32,000 and 32,000. Me knowing mamwe mafellow Zimbabweans zangu mari iyo panenge pasina saka zvandaita guys zvakaoma zvo but I need to say it whatever zvichaitika it's okay. Anomaona zvandaita ndaiti mune vanhu vava no mina ndikupe kokuti vanodi vanokuendesa nemari iri pasi handiti ubatsigwe madhairi zangu aya guys ndoendisa kwaMoboys ndo pa namba dzimwe nguva ndokandira Moboys handiti ndichidaro ndozvoita mna neutsinye zvandaita izvi nditora kambani uku ndichisa uku ndozvoita mna neutsinye. Akasvika pakuona kuti vanhu vaenda akasvika pakunditi ndoda kutokupai 10% yemari yese yamunenge mauya nayo zveshuwa. Ndaiti ndikaenda akachija 16,000 pamwe pacho aitobva aibva tonditumira kana 1.6 iyoyo pamwe pacho yaisauya pamwe pacho yaiuya. Anomaona zvasina basa ihanzvadzi yangu ndikaitawo problem ndaitomufonera tanzvadzi yangu ndakabroka wangu chimbondikandiroka kana katsaza shamwari kana kachi aitonditirawo kana e-wallet. Dzimwe nguva ega ndakarivara mundati munyatsona kuti munhu aifarira zvandaimuitira. Dzimwe nguva ndakarivara handitika aigona ngoti sisimeli ndakukandirai kamari ku-e-wallet uko. Hanomaona ndoti waita hako wena mutengai kadoro mumbopinda palive. That's how he appreciated me ndisingasashandi naye right. Hapana chakaipa whatever zvichaitika mangwana zvandataura zvinhu zvakasvitika kuseri but zvinoto affect winning but it's fine. Zvadaro handika takakoniya saizvozvo hapana changa chakaipa. Ndofunga pakatrigwa pane live yandakaita handitika pane live yandakaita ishi panapa ndakashama exact words we ndakanga ndichita live yangu ndiri pano ndichitaura nezveZororo. Pakauya an agent woku Great Hope mu comment section akauya akatanga kunyora kuti join Great Hope. Ndakamukola to order ndiri pa live ndikati no you don't do that. Ndikutaura nezve company yangu yeZororo. You come here and market Great Hope.
takamboyawo here kuGreat Hope tikanyora zvezoro comment section. Why are you so disrespectful? Hanimona ndobva ndatotaura ndikati guys, Mo Boys is my brother. Pa business we are rivals, but kuseri uku is my baby brother. Akatora akanotwistawo I don't know, akanoudza Mo Boys kuti kwanzi nasisimeli uri enemy yangu. I don't know kuti nditi Mo Boys akaona live yangu kuti akangoterera guwa akamhanya naro. I don't know. Ndopa makatanga kundituka vazhinji venyu muri kwa Mo Boys. Ndikati no, andina kwanza kutsanangura. Vanhu vakawanda vakanti we were on that live and the live is there, keep quiet. Ndakanyarara. Vakataura zvavanoda kulive, ndakanyarara. Ndikavasendera message kuinbox, vakaverenga, he didn't respond. Ndikati oh well. Vakazodzoka vakugadzirisa live iyo yakasara kuti no, Sisimeli is my sister chichichichi. Andika but padaitukwa nevanhu, he was reading the comments, he never said no, stop. Ndikangoti it's okay, inotambika zvapera. Maybe vakazona live yangu vakaona tichi zvavakaudzwa nezvakaitika hazvisizvo. Hanimona kusuro kwakamboita guwa. Tine magrupu ema WhatsApp guys, I believe vanhu vakawanda vazhinji munozati vane magrupu avo ema WhatsApp avanawo, ende kuma WhatsApp kwenyu mese mimi amunawo, munotosvika kwakuti munotombotaura nyaya dzakawanda, muchitaura nyaya dzekumasititi, nyaya dzemasocialite, nyaya dzechiti, notonyeyiwa kumagrupu kwamunenge muri, hane ndizvo kuma WhatsApp group. Saka mugrupu medu umu chaziti pakataurwa nyaya yechi, pane munhu akaitaura pane munhu akauya necomplaint handika ya Mo Boys ye service yangapiwa, handika ndobvaisa audio mugroup, ndobva taka pane munhu wani mugroup redu iroro handika akatora audio akamhanya kunani kuna Mo Boys. Hani muri kunzwa zvikanzo kudiscuss kugroup, hani muri kunzwa adaro Mo Boys akandifonera achiseka akati Sisimeli ko group, ndikati wanani munhu anokudza nyaya dzekumuka magroup echikadzi. Handiwaona isite singari zvisina basa izvo zvichina izvigadzisa kambani, takatoseka. Handiwaona ndikamisa pakona twawana kusvika azonudza stare munhu uyu. I went to the person and call her to order. Ndikati wakapindira mugroup rechive vakadzi munomu munotagwa nyaya dzese munomu, munotonyewa vanhu, totonyewa. Ndikati kuda unosara ndichitonyewawo. Why would you take zvinhu zvakadai chinopa? Ndobva ta sorry, ndobva nyaya yangopera. Hanimona right, zvikatongopera zvakadaro. Then handizivi kuti beef redu rakatangira papo. Honestly speaking ndatindiva munditegere Mo Boys auye pano. Ndoda kuti muite, I want you guys to be a witness today to what is going to say. And kana ane munhu ari kumufeeda information yemakuwa kuti meli vari kudai, ndoda kuti nhasi tipedze zvinhu svika makuwa akaipa guys. Ndiripo ini ouya odedza munhu uya kuti ndakaudza zvakati Sisimeli nemunhu anonzi Ningi toedha munhu yauya otaura nyaya yake, because it seems as if chandiri kuona panenge pari kushanda makuwa, handi muri kuona ekunyepa sezvaiitika papost yamakaona iye kunzi ndakanyora ghost inini. Hanimaona ndine akabva ati kwaiva nemaghost. Ndoda kuti adouya andiudzawo maghost achona kuti ndiva nani. Right, zvadaro paya nditika paita nyaya dzamino zvekuCape Town kunyaya dzavo dzekuCape Town handizivi, ndabva kutukwa nevanhu kusocial media ndakanyarara zvikapfuura. Hanimona paita nyaya dzekuCape Town dzekwaBaba Judy paya nditika dzekwaBaba Judy. Nyaya yekwaBaba Judy akangoti komenda but handinamboita serious nayo. From what I heard kwaitove ne 4-5 mapala anga ariko, but esi mapala anga ariko hakuna yakatakura Baba Judy. Vanhu vekumabhazi vakati kuchitakura munhu wedu ega. Handika kunonzi kwakarohwa munhu here waMo Boys arohwa. Vanhu vakatanga kuti pakati pamenjina zita rangu zvikanzi Gindagori and Sisimeli ndo vakaya vanhu vakanorova vanhu vaMo Boys. Guys, zita rangu rakategwa. Mo Boys did not say a thing. Aiziva did not even say a thing kuti Sisimeli vari kupinda papi, vari ku UK yuko ku Cape Town, vakambogara ku Cape Town, vanoziva vanhu Cape Town. Zita rangu rakategwa, rikategwa. Vanhu vakanditukirira vakati ndivo chete vahaya vanhu, ndivo vadai. Ina nditozivi kuti kune munhu arohwa. Ndikazoda kunyazodzitsvaga kuti nditi munochakarwa karowerwei. Ndikanzwa kuti no, vakaenda parufu vanotora mavideo, malive video. Handika vanhu vamo dzimwe hama dzinenge dzisingadi. Handimwana ivo vanenge vachitorawo malive video havadavire ru listen ndichasvika ipapo mbomirai. Vanotora mavideo vamwe vanhu vanenge vasingazvidi. Handimwana saka ipapo pari kunzi munhu yanga kutora mavideo, vakaudza kuti musatore mavideo here. Handimwana vakataka kutora mavideo kwavari inenge iri marketing strategy. That's okay, i-business and i-marketing strategy that no tikuitawo business redu panapa tikubvisa body i-marketing. Handika that's marketing strategy zvakanaka chose, but vamwe vanenge vasingazvidi handiti. So ndanzi from what I heard ndo zvakarohwerwa mukomana izvo kunzi bvisa kamera dzako. Handitika right, zvazogara ndakangoti ipapo ndakangoti ndakatoti Mwari vindicate me from this.
now and I'm kutonzi ndiri bhandi takatubira vana. I know nothing about this nyaya. Ndindoga ndikutaura hangu ndoga nchiti Mwari vindicate me from this. Mabwena makuseni ndichimuka inini. Ndakamuka kune hondo chitegwa nevanhu chinzi Shouter aitawo chiyangwa aita live handika achitukana nani na mobwisa. Chi ndadzokera munomanya kweka ndione nyaya idzi dziri kusangana vanhu vari 2 ava vanhu vachinja shift isisiri meli asi sita rangu ratagwa ka sita rangu ratagwa the whole day the following day zvazobuda kuti no vari kugwanani naShelton havana kupakoreta ipapo asi vakarega kuchindichipiswa inini chinzi mele ini kupisa kuchandivhundutsi guys ndajara kupiswa everyday mozviziva mafira kureva ichi mukoma mobezi ndichataka kuva indojisa pasocial media vaitroliwa left right and center guys ndaivahwira tsitsi vaichema kwandiri inini ndini munhu vaifonera voti sisi social media nandichaikwanisi mambona here zvokumafira kureva ndoti mukoma muri kutsvagei kumafira kureva inini chaiko ndakakuudza kuti musapindeko ina handiko muri kudei kumafira munoda kutukwa muchiona zvikanzi ndenge ndichipindura ndini ndikati ndo pamuri kuita mistake ndoda kuti mupabate guys handitika same ghosts dziri kuva hyper today are the same ghosts dzaivabvuraudza uko kumafira kureva handiti ndo the same ghost vanachangamira roxy vava handitika nemamwe maghost akawanda vaingotuka tese ndikatoudza tikati imi muri kutobatanidzirwa panyaya dzangu inini imwe atodiwa pandini imi mangoitawo henyu problem yekuti mukushanda neni saka mutongofira uya musingazivi vabvunzei ibvaiko kusvika ndikapesa ndavati zvamusingadi kubvako muchidevelopa thick skull vabvunzei ndikati mukoma mowezi ndakuda kuti muchita chiginda goriya ndakavakocha ndikati muchita chiginda goriya kubva nhasi zvamati muda kutambirapo mukaona indai munozvimiririra hanimona ndini ndichivakocha ndikati ndai munozvimiririra kana mada kudini kana mada vaichema mukoma mobezi vakatukwa kumafira kureva vaichema musodzi chaichaio ndoti ndai munozvimiririra mumire semurume musajairigwe vanga vakasvika pakugona kuzvimiririra manje vanga vakuenda chizvimiririra hani muri kunzwa pakabuda guwa rakatenderera pamina chamira is one of them zvakare pakabuda guwa rakatenderera rakanzi meli anovatana moboys guys zvikasvika munzeve kana dzemurume wangu akandifonera kati sisimeni mufunge sorry I wonder kuti mukoma vari kuzvitora sei because murume wangu anomuti mukoma hanimona ndikati it's okay anounderstand zviziva plus zvimwe azvioni hasi pasocial media hanimona zvikapera taingotukigwa kuti tikuita business handitimaona ndainzi ndakaita mbiri yekunzi ndoshandisa mvura dzezvitunha inini ndichinzi anopiwa more boys anotora nekundiye anotopa meli 20 liters emvura munoiziva nyaya ishi aitukwa nekuti the same people vaitaura mashoko aya are the same people vari kumuhaipa hazvina kuipa vanhu tinoregererana paupenyu handitika and move on toregerana ini ndinotora nemegostirana ndinotofarira nemwoyo wangu wese handika Lulu Edwards aindipisa kona to kona asi takasvika zvakanga kuzongopera handi takasvika pakutongozotaurirana kuseri zvikatozongopera ati sorry moms chichi kwangori kutamba zvikapera handimaona saka toti vanhu vakaregereranawo zvakapera hazvina basa handimaona but vanobva vakanganwa nokuti inini ndichiri kupiswa nevanhu ava ndichiri kudrowiwa ndichitukwa siku nesikati nevanhu ava saka pandinotukwa nevanhu ava vava kuzviti mukadzi wamoboys ava handitimaona vanenge vakagareko nokuti vanenge vachihaipiwa vanenge vachifara that is not fair guys, that is not fair. Of which yes, hapana zvavangaitavo. Hanimona, there's nothing that he can do. But he seems to be enjoying. Hanimona, because ivo vakaregererana, vave murume wa mhene chakamira, kusaka kuti murume wana mhene koko, handimazvona. But inini, ndichiri kupiswa kakoka, remember. Pamela Tamira aripo panapa, akafollowa page musuno, aripo panapa Pamela, because inini ndiko kwake ndakafollowa kwake, kati kuda pangaita peace, because handizivi kuti mhosva dzedu dzinenge dziri dzei. Handiwana ingadze kumvenge takamboya tikati vedu sorry kanai sorry nai just aingotambawo the same way yatungota kumvenge is the same way yamuri kungoitawo taita nyaya dzavanhu ndodza muri kungoitawo nyaya dzavanhu vasikana how is ours different inga muri kungonotora nyaya dzavanhu muchikaenda kumapeji kwenyu ndozvataingoitawo kumvenge ndozvamuri kungoitawo saka munotipisireko but anyway kupiswa tisina basa nako zvako handimaona tatojaira handimaona tisina basa nazvo right so ndo nyaya yacho yanga iripo ipapo andimazviona so ndikuona sekuti nini mukoma nawo vakabva vatanga nezuro vakatanga live iyo yacho iri kunzi yakaita vakaita live here vachiti ndisisi vangu vazo ini vanyora right kune vakabvunza kuti yesike china kune vakabvunza vakati imimi smeli ndoda kuchikupindurai havana kutaura zita maziva sei right ndandakanyarira ndichikuona makomenzi enyu mechirega ndichikudzai zuro
ndaona post yandakakuudza kuti ndaona post yemukoma nauya anditika ndazoona post dzimwe dzanga dzichitenderera ndakaenda kuinbox kwamukoma before the life. Saka kune vanga vachiti hey hakuna kutogwazisa chiregai ndikuudzei munomhanya comments because munenge musingazivi munhu akangonyarara kudai unobva matomhanyanisa idrenyu iroro because munhu akanyarara. I had no time yekuadressa zvese izvi because ndachinda kubasa. I didn't want kuti zvindidisturb. Andika ini ndinoshanda nevanhu vari vulnerable handimaona, so handauda kuti zvindidisturb. Ane muri kunzwa, ndakaenda kuinbox because I wanted to be sure kuti vari kureva inini here kana kuti vari kureva umwe munhu. Zvanga zviri clear kuti vaireva inini because one guys ndakazvimiririra munhu anonzi hachinji, vamwe voti akachinja i1 ndini. 2 more boys munhu anoti sisi kuna Madumbe Diaries anoti Madumbe Diaries hati sisi. Kuna umwe akauya kuno kundiani kuna Penelope handizivi wangu handizivi handimona. Kuna Joy hati sisi anokuti Joy kwandiri ndini chete wanoti sisi handitika. Ende ndiye akatenga kuti sisi ndisisi vangu. Munhu akanyora posti apana kutagwa chinhu vanhu vaingokomenda zvavaikomenda from what I heard nevanhu. Ndiye akatanga kunoti handwriting ndikuiza nisisi vangu vanhu vese ndopakastanga kuti ndimeli. He started it right. Zvadaro I went to inbox yavo ndikati mukoma let me read to you zvine evidence asitara zvinhu zvepasi pemuti. Ndikuudza kuti hatina kublokana isu, hatina kublokana handimaona, hatina kublokana. Saka zvaya zvichitondinetsa kuti chichikuitika ndakabva ndavatumira screenshot. Ndakatumbira screenshot ndikati naye mukoma I'm getting this anditi what have I ever done to you. Ndoda kuti vazoposta kuside kwavo zvandichaverenga pano vazoposta screenshot ishi kana ndichinyepa. What have I ever done to you? Tell me the lives of the people. Pandakati vakadestroya vanhu and that I destroyed. Ndipeiwo mazita anditi ndakuitirai utsinye papi naye mukoma negodo anditika you know for a fact we spoke me and you andika kuti gurupu rakavhurirwa inini mafira kureva ndikakuti musaenda kumafira kureva anditi saka ini ndozowana kupi magatsi ekupinda kumafira kureva chandinenge ndichirwira nemi naye mukoma nhasi chingave chii anditi kana muri kuda fight neni mukoma taurai andika let the fight begin. Thursday I'll be off ndini ushu anti muri kunzwa right. From there vakavhura, he did not respond. Ndatoona kuti yavhura kavana kuresponda. Ndakabva ndatonyora imwe message yechitu ndikabva ndati iwewe moboys anote send pache zvako unozviziva. Ndakanyarira nguva yakareba uchiita zvaunoda neni. Handitika musi wandichavhura muromo vangu hauzondifariri. Chandingakuvengera chii? Godo rangakuitira nderei? You are living your life one, I am living mine one. Saka godo rako nderei naya hanzvadzi. Ndinoziva a lot iwe unoziva. I would come kuseni ndichitaura newe andi so godo nderei as if uri murume wangu andi from today you faded the love and respect that I had for you over lies mukoma ndaboikana mufunge but mukuda fight let it begin. Ndini ushu ndo pakaperera ngekiri yedu. He opened and he did not respond. Andi muri kunzwa ndobva ndava panguva ndopa ndakaita life yaya after ndopandakazoita life ndaita life daro andika inini samwe my conscience yakaramba ichindidya ndikati rega ndidini ndichizowisa kuti ndakakatengedzedzera chii mushamwezati kana uchiziva kuti uruzama kutsvaga ndakakanganisa papi uruzama kupatsvaga zvinoramba zvichikunetsa ndi uchida kunezotsvaga kuti ndepapi chaipo handimaona pandakakanganisa ndakasvika pakubva ndaona kuti no vaverenga ndakanonga foni tarise business partner yavo andika umwe musikana mukadzi ane mashezi ikoko anditi she's a young sister to me anditika wavanoshanda naye munomuona achatauri zita. Ndakabva ndamufonera because mwana wekwedu kugweruku mirai. Ndakabva ndamufonera ndibva bata phone ndikati wamboona here zviri kusocial media akati andina right. I3 way call ishi muri kuiona ati ishi I3 way call ishi right. Ndobva ndaenda kwaari I'm being the bigger person anditi ndini munhu mukuru apa ava vana ava I am being the bigger person.
ndakabva ndatsvaga third party kuti yezonzwisa kuti mhosva yangu ndei kuna mukoma chandakanyanya kuvatadzira kuti vabva vafunga ndovakriitira maghosti chingave chi maybe there is something that I am not aware of muzati zvinoitika ndi guys mozviziva kuti kunogona kuita something chandingosiri kuziva iwewe but ivo vane chavanoziva handimaona ndobva ndatsvaga munhu ndikati sha imi ndimoshanda animeisantika ndine pane nyaya yakati ndobva ndamuudza ndobva ndamupa malinki handika ndobva ndachitarisa ndokufonera after 10 minutes ndobva aenda akanoona kati this is not good for our company, it's not right. Regai ndiva aid. She tried to aid mukoma vanga vari online pa 3-way call. Guess what? Vakabva vanyora message yekuti don't aid me on that call. That was it. Saka kune vari kuti hey wakadini if vanga vasingarevi inini hatina kukona natsi anomona kuti hatina na WhatsApp uko vaijoina call kana kundiresponda kuti aiwa sisi kuseruku muri kumhanya hamusiri imi wandiri kutaura nezvake vakanyarara 3-way call vakati musandiedha vachiudza business partner yawe hanimunoona so obviously it was me vavaitaura handina kuya pano kuzovaparadza handina pano kuzodi handisi kutaura zvinhu zvakawanda ndati nditaura zvinhu zviri general handitika nditaura zvinhu zviri general mufana wangu kuti chero aiti ndine zvinhu zvakawanda zvimwe zvaanoziva zvimwe zvaasingazivi iye zvevanhu ini muzati ndoshanda nevanhu andika ndine trust yevanhu animona people would come vana vadika pasocial media apa ndikada kuvhura line pasocial media apa vana vadiki vachiuya vachichema chidini ndaingopedza kuserupa vamwe vachitondi offer mari kuti ndiwe ndi expose nyaya idzi ndichitaura kuti I will never do that. Can I please talk to you? Muri vana vangu handimurone padiaries zvosvika pakusongo svika pakupera nyaya idzi dzakawanda handimona dzakawanda handidi hangu handina pano kuzovaparadza handiti ndofunga ndasiyawo pamangwana Linden Sadzauchika if you are still in denial, you've got a problem, my sister. You've got a problem if you're still in denial. You've got a problem. Relationship yangu na mo boys ndindoisiva. Handiti. Ndindoisiva. Zvokuti uchati mama anga asingareva idi pane ma chats ndakaisa ma message tikatry kufona handitika. He was going to answer. I know the relationship ya usingazivi wewe. Handiti. Saka usada kunudza kuti mama anga asingarevi. I know kuti mnenge imimi guys ndoda kukudza icho kwani. Live iyan shayitinasi yema socialites. I'm just here to say the truth. You don't know anything about us socialites. Ndinokuona i comment section tomorrow that nditaure nasi zvibude pamoyo pangu ende moyo wangu wachena handina kuvaparadza handina kutaura zvakawanda ndataura zvebusiness zvangu naiwo nekuclarifya pamanga kwanga zvanga zvichitaugwa kunzi vakadzingwa vaida kupiwa mashezi vaida kuzodini kwanga kustorina kana kambani ndakabva kusati kwava nekambani mashezi api ndakabva kusati kwave nekambani saka mashezi arizopiwa ndapi remember apa taingotaura aingove matox kungotaura mutongotaura one guys saka mashezi amu kuti ndaizoda imi ndei api do you know kuti ndogona kuwana mashezi ndogona kutenga mashezi kuzororo nasi do you know that bvunzai vanhu vezororo vari mucomment section if bvunzai iye moboys aimboshanda kuzororo mubvunzei akataura muromo kuti anzi she tried so many times to destroy our company ndozvaakataura ndatouya ndichifunga kuti nhasi vachajoina voti sisi makatry kudestroy company yedu pakati because it seems mufungwa dzangu ndikufunga kuti kune vanhu vanoenda kuseruku kwaari vachinomuudza kuti melari kuti zvakati and iye is believing without asking me ndo pane pfungwa dzangu inini because pane paakataura kuti anzi she tried several times kudestroy company yangu handimaona yezororo ndo pakaita ndifunga kuti no mobhozi anenge vachanda nemakuwa of which I thought yanti is even more intelligent than that. Anyway, by the way, yanti takaona chigraduate is a lawyer handiti. So why would he work nemakuwa? Why would he work nemakuwa? That's what I thought inini kuti no vanenge pane mani vanhu muzati vanofarira kurwa kwevanhu muzati vanofarira drama vanofarira kurwa vedu kwevanhu vanopfeka maghosti kuenda kunodza munhu
ndozvandakaona inini kuti pane vanhu kuenda nomuti meli zvakati vachitwisa nyaya handimoona ende iye ari kungogamuchira zvanenge achiudzwa without even asking me kuti naizisi meli pane guwa pane munhu kamira ndimui edhe kana kuti simeli pane nyaya kati ndobva ndati edha munhu iyeye auye pano nyaya iticlarify ozoona kuti chokwadi kana kuti kunyepa. It's not even like that. Haana kuuya I know kuti he is going to see andika kana kuti he is going to do a life mangwana ndiripo ndinogona kudzoka futi nelife kana tichidzika personal todzika personal dzaanoziva nedzaasingazivi dzandoziva tochidzoka pano anditika but anyway chandanga ndichifunga ini ndafunga kuti vamwe kuda nhasi ndichitoya palive ndanyatsomutega ndikati no achauya tonyatsonzwa kuti problem iri papi andika pamhene pano kuitira vavengi vaya vari kuindisa nyaya kana varipo handimoona vabve vaziva kuti ava vanhu ava zvatiri kuita vanhu ava vanoto because as it is right now kana vakasauya anditika if he doesn't come these people will keep on going there. Yeah, Linda Brooks for the first time auya ndamuonawo Linda Brooks achiti panzi sisimeli vakauraya munhu nasuva ndatoiona nhasi live iyo ndaseka hangu anyway I've got nothing to address I've got nothing to address on that one andika zvinhu zvongotaurikawo handimoona zvina basa izvo handimoona but ndatouya nchiti nini toda kunyadzisa vanhu vacho kana chijoina panapa ndatajoine panapa nhasi vanhu vaone because zvicharamba zvichita kuti vanhu varambe vachienda kuseri ikoko. Thank you for the stars Linda handimoona vachienda kuseri ikoko kunodini kunotaura makuwa and it will never end. So I know kuti vachaona kana kuti vari kutoona. This is what I have for you more boys munetsi andikuvengi andina chokuvengera hanzvadzi yangu andina godo newe more boys anditorina kana godo newe ufunge andina kana rei hanzvadzi yangu mune dress rangu imi riri kumba kwenyu mune dress rangu hanzvadzi rakasara kumba kwenyu patakasangana tikaenda kuSenten ndikakanga mapasiro zangu mota mukaenda nadzo kusvika ndazongoya kuUK tichingopisana nhasi ndoya godo randogwa nemi naye mukoma nderei mative nemari yakawanda sei naye mukoma yekuti takutokuitirai godo imbondiudzaiwo matotenga here imba yekuti ndikukuitirai godo mukoma musazodaro musadaro ndozati ndiri ivhu ndakaipa zvangu inga imimi ndimunoenda kuchechi mukoma Saturday yega yega munopfeka suit ndaitoziva Saturday handikufonerei inini munodzima foni yenyu munoenda kuchechi Saturday yoga yoga kusavada zvamunogona kuita mukoma kuti mubatsire mweya wangu wakarashika uyu uri ivhu ndinamatire iwo kana maenda kusavada pane kuti mundituke muchiti vari ivhu vakazoda chindai munondinamatira mubvise mweya wowo ivhu uyu wakaipa uri pandiri waita kuti ndiriske zvise ndichikupai mabasa ndichidini ndichenda nemusingandibhadhari tisina mboisana pay. It's okay chindinamatira iwo mweya ubve ndimi chitaridza chitangaika imimi kutaridza rudo kuvanhu ndimi munoenda kuchechi mukoma ndimi munopfeka sutu every Saturday ndimi musavadha wacho. I think kunodzidziswa rudo muri musavadha kuti chero doro cherambati chitangai kundidzidzisa rudo kwacho kwandisingasivi nini ndaifungwa ndikugona ndikuitawo rudo nguva yese ndandisingatozivi kuti ndikukukanganisirai ndasingatozivi kuti ndikukuitirai zvinhu zvakaipa ndasingazivi kuti ndikutokugodokerai. Hatingakombei life dzedu mukoma. We can't compare two lives. You know me. Imi mukoma. Imi ndimo yazotondiziva tisingasika mune social media mukoma. Is there anything to compare? Mukoma tidi kutaura zvakawanda. Imi mondiziva zvisiri zvevanhu vepa social media ava. Mukoma, you know me. Mukoma, munoziva even murume wangu chaichai munoitira mukoma nemunyina mukoma. Is there anything to compare me and you kuti ndinokuitirai godo mukoma? Mukoma, mukafara if you succeed. I'm very happy mukoma. Ndikafa upenyu hunochinja hanzvadzi yangu ndogona kutadza kubhadhira polisi ikalapsa mukanzwa ndafa mungandisiya here imi nekuda kwezvinhu zvisina makuwa. Nhasi ndamuka kuchinzi ghost racho rasikamwa iroro rakanzi ndainyora nezuro kwanzi ghost rasikamwa hamene ndangona chinzi ghost rasikamwa handimazvona handizivi but still vakatotaura the damage has been done. Vamwe vakatotora maposta ndakaona nini mukoma nakanyora uyai zviti ani hamene wale kudi anga katonyora iye ndiye akatotsigira kuti ndisisimeli vanyora izvi neghost mukoma nauya. I was shocked. Akazoya kunditi sorry ndikati sorry yei naye hanzvadzi iwe handi watonyora kuti wakaona kuti ndini ndakanyora neghost kacho nokuti washuwa kumastreet. Guys, ndoda kuti muzive masocialites ese we are not saints. Handi muri kunzwa we are not saints.
musanyanya kuzonyanya kuvhundwa na kudini. Handiti more boys pano pasina basa ndipo paakatangira kakura. That's fine, atichina basa nazvo isu. Handimona kakura akaita zvaita. Iko zvino he's big. Tino we applaud. Charity work handitika yakanaka chose. Handimunoona vakawana nchita charity work inini mukoma mucovid miyami yamoziziva guys. Mchinditi pfekai mask simeni kwa muri kuenda kwedi. Vamwe vari kundituka nanchivaona. Vamwe vataitopawo mafood parcels mucovid ndandichivaona vachinditukirira zvokuti come on guys, come on, musazonyanya kudaro. He's doing charity work. I was doing neumwe munhu vari kugwadziwa because kwaichi nokuti uri kuita uri kubatsira vanhu vekwanyati ku South Africa vanoda vari ivo. Guys, simple knowledge dzimwe dzinoda kushanda. How can I do charity work in Tukuno ku UK? Tell me. How can I do charity work in Tukuno UK ku Africa? Tell me. Tell me. Ndoko ezondo charity work pa mepo kuti yepa ground because ndave kunoko. Vanhu vekwanyata ndakangovaona wena ndimbuya ngitova follower guys ndiyanza kuona timbonyenzo tikanezve. Congratulations ndakaisawo. Ndatoona mu WhatsApp group kuchinzi vana vaitigwa imba kudi ndikanodongorera ndikationa ipa kapostwa ndinganodongorera kudai ndikona ma socialize ari pa congratulations ndikati ndikasasiya yangu congratulations kunonzisimela vana kuisa congratulations handika vane godo ndobva ndanyora congratulations ndikadzoka page kuno ndikati congratulate thank you more boys and Gemflex handizve mari mwezura nasi ndadzoka pano ndave munhu akunyora munhu nemakosti. Musadaro mukoma. Musadaro zvakaipa. It's very wrong for a man to do what you are doing. Zvinoitwa nevakadzi. Every chingosaraoneka small respect. Ka small respect. That social media yakupinda in, you're all over the place now. That's okay. Handitika sa businessman. But chingosaraone musango accuse vanhu. Pasiripo. Handina ghost. Ndinogona kutoita mwedzi kana ndikasasangana nepost yavo ndikutombokangamwa cheko cheko. Thank you tete nemasters. Kutombokangamwa cheko cheko kuti kune hazvo dzangu nezimo boys nokuti ndo kana chida kuti anaendera naye WhatsApp guy. Ndisina anokutombokangamwa because memberships mungozviona guys kuti hapana. Saka andina hangu ndati ndizvibvise because it's not right zvakaitika ende atizodi kudzikisa gejo notara zvakawanda. Fame zvese izvo mukoma tozati chero mukauya nhasi starpati yatanga guys, starpati yatanga chingo achivayo starpati chero mukauya nhasi mukoma moboys mukati muri kubatsira vanhu vemabusiness vese guys ndo zvavanoita. Handiti kana munhu achipisa ndoda kuudzisa chinhu one comment section pakauya munhu nhasi Neli uyu akatanga kupisa nhasi munhu wese ane company fa kutanga kuno anomhanya kunosvika ipapo. Hani muri kuona because business strategy kwaari muri kunzwisisa. Thank you guys, thank you Arukufamba, thank you Achieve Starpati chesete yasvika. Hani muri kuona business strategic iyoyo ikoko. Saka pakatanga kunzipaita chinhu nhasi ndikamunhu akamuka atanga kusvika papo business atanga kudai so remember uchitanga kumira navo uchidini whoever dakubatsirwa. Handimaona boom newe kwa uri business. So inini I'm a socialite, I know how these things works. Andivhunduki guys, I know how these things works. Anditimaona ndosamvina kuti makambani akawanda ko zvinochoneka mheno mhondo dzinochitika masititi mukatoda kudii mukatoda kuzodai mwakatoda mheno kwa family yacho iyoyo ina anditozvinyanyitedza anditozivi. Hanimona vanoziva kuti there is something business kwavari nokuti pachamaketwa chinhu pachapusha ndokune vanhu numbers ikoko. This time muri ndio ine chimuti. Hanimona saka apo vanongoenda ndokune kune vanhu panokutogosera kwa vanhu isanenge varipo kudai they get to know that it's a business guys. Munozoita kunge zvinhu zvazoshamisa kana zvatanga kuita nhasi kuti mubva matitukirira mubva matuka moti vane godo mubva mati chii mubva mati kudini. Thank you Rufaro page yasarambijana. Hanimona business strategy wangu but inini I'm happy kuti ndo pandiri kugumira pano zvanhasi kana vazoya mangwana tikana depending noti vayane engulipi tozotangira ipapo. Hanimona but zvanhasi ndinogumira pano. Thank you Wachochiera, thank you. I think yakuzara manje. Thank you achieved. I think achieved. Unaona ndo pandagumira pano hangu ngoma handina need kuvenga yenda nditomboiti godo nemenda nditombooni sometimes mufunge God can bear me witness and if I lie he can strike me to death today or to strike Shakira to death.
handina ghost inokucreatirai, handitorina ghost mufoni mangu. I don't even have a ghost. All my accounts handinawo. Chero mukaona account inenge isina vanhu, my friends, asine picture yangu nezita rangu. Haisi ghost. Ndatopedza Rosie. So guys, ndangoti nditaure zvipere chokwadi ndichochi. Live I'll pull it kuitotsvagwa kuYouTube kana yawanikwa I'm going to pull it ndoisenda pano munyatso kuzvionera kana 10,000 ish iriyo irikonzesa kuti tisvike patasvika nhasi. Guys, please mukoma momo boys andina kumbokublokai. Just tell me kuti mari yangu ikundibata bata yekwa Lorraine iya. I am willing for the sake of peace. I am just willing to pay that money for the sake of peace, because chandikungodai peace. I just want peace, nothing else. If it means I'm going to buy the peace, it's okay. Allow me to be, my man. Allow me to be. Chet. Mukasangana nisima tichingofarawo tichingosekawo tichingofarawo zvinongoita vamwe tichienda takadaro. Handitika. So guys, mari wakuitirai zvakanaka. Ndangoti nditaure side of the story rangu ripere. I tagged him because I thought he was going to come. But is it your account yakanzi Melishing? Yes, ndeyangu. Inotonge picture yangu one. Animaona. So ndo svika zvandaida kutaura hapana hapo nyaya hombe handina kuuya kuzovaparadza kana kudii. Ndangoti ndiuye nechokwadi chekuti vanhu vazive kuti he's taking it too far. Ndo vari kutolidha vanhu kusiri iko. Munhu akauya akataka kutuka muboys in comment section, I would not allow it. I wouldn't allow it. I won't allow it. I won't. Especially kana dziri nyaya dzekunyepa. I won't. Thank you Milime only 500 stars. Thank you. I won't. And mukona urunda shift mangwana ndanovata wangu ndiri off mangwana ndotosora chitamba pano ndisanatega ndizvitaure nhasi because mangwana ndatoya necontent dzangu ndotoshaiwa time yekuita content dzangu chaiko animaona ndichiita izvozvizvi ndozowana zvokuita ghost. Guys, aiwa I'm better than you. Ndakadarika stage yese iyoyo guys, handisiko kwese kwa nditomboita andakubva ndakaita ghost ndichenza ngenda mapenyu wangu ighost handina sindakavapiwa whole dziningira rirawo ningine handinai ndinai ngotaura ndakadai ndisamchana chingopiswa ndakadai because ndaingoya ndakadai. Umeona? So guys, muwe neusiku wakanaka guys. Kutamba kuperi, kutamba mangwana. Ndangobva kubasa, ndakaya ndikasvikarira pano kuti tingopedza because mangwana that is going to be a brand new day. I want positivity. Handitika toda kuzvikiretera content yangu ndichizvifarigwa handida hangu zvakawanda. Handiti maona. Thank you Tatina Molinox, I saw you. Laina, I saw you. Thank you guys. Muvaite zvakanaka, muwe neusiku wakanaka. God bless you.